Gatiko verenga indima mbiri ndinotanga ngativerenge kubva kubhuku yavaFilipi vaFilipi chapter 3 vaFilipi chapter 3 yes ndoda titange kuverenga iyoyo chimwe zvachinatogona ngorega muzoverengani mari vachitiitira zvakanaka zvimwe kungoti munoniziva izvi vaFilipi chapter 3 hande paverse 7 verse 7 inoti asi izvozvo zvaiva pfuma kwandiri kare ndakati ndiko kurashikirwa hako nokuda kwaKristu homo zviro kwazvo ndinototi zvinhu zvose kurashikirwa hako nokuda kwokunaka kwokuziva Kristu pazonzi nokuda kwokunaka kwokudini kwokuziva Kristu tinoimbi kuti mumwe ariko kumusoro anotida ndinobata zvakanyanya nepanonzi kumuziva ndihwo upenyu nepo atoti kumuziva ndihwo upenyu atopedza kuti kusamuziva ndihwo rufu. Haleluya. Andinotodzidzisa nokuti zvimwe zvitunda zviri pano zvinofanira kuti pavaone upenyu. Haleluya. Saka nokuda kwokunaka kwokudini kwekuziva Kristu. Amen. Saka mtoona kuti hatingoguma ipapo mwari vachitise zvakanaka pakuverenga. Amen. Imwe ndima ndenda kuti tiverenge iri padanonzi makingdom parables ari kuna Matthew chapter 13. Matthew chapter 13, yes. Makingdom parables. Matthew chapter 13 atoda kuverenga verse 44. Verse 44 inoti iyo bushe hwokudenga hwakafanana nepfuma yakavanzwa. Panozvisika pfuma yakadini yakavanzwa. Panozvisika mumunda iyo yakawanikwa pakunzi iyo yakawanikwa zvorati iyo yakazikanwa ndizvoka nomunhu akaivanzazve zvino nokufara kwake unoenda akatengesa zvose zvaanazvo akatenga munda uyu. Amen. Hapane fosera hapana amufaro waanawo. Amen. Wekuziva value yechaanga asina. Ndoda kuti nditsanangure nyaya yespiritual growth. But sokutaura kwandaita zvinofanira kutaridza izvo kuti spiritual birth inotangira spiritual growth. But chazvakanakira ndezvokuti spiritual birth nespiritual growth zvese zviri anchored on the revelation of Christ. Kureva kuti kutoti munhu aponeswe zvinotoda kuti ave nechaanoziva pamusoro pemuponesi. Kureva kuti munhu akashayiwa kuziva pamusoro pemuponesi, kunyange muponesi aripo haagoni kuponeswa simply because haana chaanoziva pamusoro pechini pemuponesi. Haleluya. Haleluya. Saka muchaona kuti munhu aponeswe kutenda nokuziva kwelevo yokuponeswa kunofanira kutangira kutendeuka. Because haugoni kuzvikomisa kuti ndatendeuka ndichipa upenyu kuna Kristu iwe usina kuziva pamusoro pake, iwe usina kutenda pamusoro pani pake. Saka mtatoona kuti pasalvation faith inotangira repentance. Amen. Haleluya. Haleluya. But now mtaona kuti munhu wese pakanenge achirarama ane zvinhu zvaanokoshesa zvaanopa nguva nezvaanopa commitment kwazviri. Asi mukatarira zvinopiwa commitment nenguva nomunhu nezvaanonyima zvese zvinodhipenda nemalevel ezvinozikanwa nezvisingazikanwa. Saka zvinhu zvizhinji zvatinozvipa kwazviri hazviri kuzvipa kwazviri haisi evidence yokuti ndizvo zvakakosha, ingori evidence yokuti ndizvo zvatinoziva. Amen. Saka tikadzokera pandima dzataverenga muchaona kuti kuzvarwa kwemunhu kune chokuita nokuziva Kristu. Asi kuzokura kwake kunotodescribwa kuti munhu ari kukura kureva kuti ari kuwedzera kuziva Kristu. Haleluya. Haleluya. Now mukadzokera pacontext yesalvation tisatanyasa tisatataura nyaya yokukura iyi yokukura
Word of salvation pakawandira nyaya yerighteousness. Asi pagrowth pakawandira nyaya yeholiness. Amen. Parikuzvika. Zvinobata zvose pakubati ndichaita ungati zvine kakuno nagrege. Saka mukanotarira chokutanga patatu kuziva Kristu. Kuziva Kristu kwakanyanyisa kuveri enkadi pakuziva rudo rwaKristu kumunhu. Amen. Saka mtaura kuti paspiritual warfare yesalvation negrowth pane hondo dzokuti vanhu vanofanira kuziva Kristu ngavagare vasingazivi Kristu. Kurati pane level yespiritual deployment yeumagogwerima ndokuti tingaita sei kuti vanhu vagare vasingazivi Kristu. Nokuti kingdom life nokuveri kingdom anokuveri nekufutufune sizi kingdom zviri enkadi pakuziva rudo rwaKristu. Saka pane pakuziva rudo rwaKristu panotisiya tave nemapoka maviri evanhu pano. Pane vanhu vanodiwa naKristu vari pano, kwozoita vanhu vanodanana naKristu vari pano. Saka vamwe vanhu varipo nokuti vanodiwa naKristu, kwete nokuti vanoda Kristu. Panozvipika kureva kuti rudo rwemunhu kuda Kristu runotozozvarwa nokuziva kudiwa naKristu. Kureva kuti hazvigoneki munhu asingazivi kudiwa kwaanoitwa naKristu kuti agone kuda Kristu. Amen. Haleluya. Mukaona vana vaIsraeri vachibudiswa muIjipti vachibva ine kuKenani, havana kubuda muIjipti nokuti vanoda Mwari, vakabuda muIjipti nokuti vanodiwa naMwari. Imi munozviziva kuti mwecho ndivana mambara zvisingatogudi mweya kuti vadzikaprofita. Asi ukaona zvinhu zvakanaka zviri kuigoneka muupenyu hwake, imanifestation yokudiwa kwake naMwari, kwete kuti iye anoda Mwari. Ndezvekuti iye anodiwa naMwari. Inotambika yokuti Mwari vanoda munhu asingadi Mwari. Iwewe unogona kuda mutano, iwe unoona uchitomuda ende kumuda zvire kuti anokuda zvinogona kunodini unomuda. Saka tinobva pano mukadaita nomutano pachia chicken in chicken zikaita nani, unogona kutotenga iyo chicken nani yacho ogomupa apo haisi mhosva, asi kudya nokuti anokuda, ari kudya nokuti unomuda. Achinoda kumadongo achitoidya kwete nokuti anokuda, asi nokuti unomuda. Saka vamwe vanhu kana iri nyaya dzokufamba kwavona Mwari zvaizvozvo vari kungodya nandoti yeuko nokudiwa neanovada, asi uyo ari kuvada rudo rwake riri kutsvaka kuti dai vaziva kuti vanodiwa. Saka chinhu chinorwadza ndozvimwe zvirikowo chero upenyu hwepanyama. Mwari vanogona kana tesaizvozvo vanofa ndokuzozvitsira mahara pavanenge vachizamurira kuda asina shungu dzokuziva kuti anodiwa. The prophet of salvation inoita chinhu one. Especially mukatara context ya 2 Corinthians 5:2 inoratidza kuti Kristu pavakatisunungura nokuti mumwe chete wakafa saka vose vakafa, asi uyo wakafa kuti avo vanorarama varege kuzviraramira ivo, vararamire uyo wakafa akamutswa nokuda kwavo. Kureva kuti masununguriro atakaitwa naKristu tingati wakatisunungura akatisungirira, haana kutisunungura kuti tive zvatinoda, akatisunungura kuti tive zvaanoda. Hatina kusunungura kuti tive zvatinoda, takasunungura kuti tive zvaanoda. Saka akatisunungura kubva muna Satani, asi akatisungirira paari. Saka unozoona kuzemhelekeni yaKristu hapana, nokuti uyu wacho ari kurarama, asi kurarama achiita zvinodiwa naKristu, ari kurarama achiita zvaanoda. Anyakasunungura tendaishe unogomutenderei, iye haana kukusunungura kuti uzviraramire, akakusunungura kuti umuraramire. Patinozviraramira kama relationship akakuti tanga takupera, kama kari papiki makati machena, kama zvingaishe nanoraramira Kristu. Zvinongwedza nokuzviraramira akasununguka kurarama zvaanodini zvaanoda. Hatinowedzera kuziva Kristu. Haleluya. Tinowedzera kuona manifestation yezvinhu zvisina vanhu.
saizvo zvokudzidzisa kutoona kuti kristu wachikukaridza anobva ani kwauri kunoti zvauchaita uchiti unoitira Mwari zvine chokuita nokuti anobva ani kwauri zvaucharamba kuita uchiti handina basa nazvo zvaMwari zvine chokuita kuti Mwari wacho anobva ani kwauri unomuziva here. Amen. Zakiyasi ndo akatitira menzaniso wakanaka akati anzwa noizi mujeri kucheri kumutana machinda yani anenge anzanzwa noizi akati toda kumbonotsvaka kuziva kuti kristu unombwani kristu unodini unombwani saka anobva akabva muofisi make anzwa noizi mukuti akanga achienda kundotsvaka kuti kristu anombwani kureva kuti chakakosha kuti inini handigoni kuti ndoda kristu handigoni kuti handidi kristu asi nyaya dzangu kuti nditi ndomuda kana kuti handimudi dzinofanira kubva pakuti inini ndamuziva anombwani saka kumuziva ndokuzondipa decision. Amen. Ani isu ndinoda kuti ndate mwana wachini ndakamboda kuti handidi munhu anoda munhu asingazivi aniziva kuti ndikokuwana uri relationship nomunhu wasingadini wausingazivi ndikati handizvidi izvo zvesvo ukatietii ndikati namba 2 handidi munhu anoramba munhu asingazivi saka waunoda mude nokuti unomuziva waunoramba murambe nokuti unomuziva saka ugoni kuramba munhu wausingazivi unogona kuramba neanoita iwe usingamuzivi muzive unomurambireyi akamuziva saka zakiyasi kuti kana ndichida kristu ndinomuda nokuti ndinomuziva kana ndichimuramba ndinomuramba nokuti ndinomuziva zvandinoziva pamusoro pake ndo zvandinomudira kandi ndo zvandinomurambira. Hallelujah. Hallelujah. Saka pane spiritual growth is anchored on the revelation of Christ. Amen. The more you know Christ, the more you grow spiritually. Amen. Sasa tengere kuti kutaka level ya spiritual yefruitfulness tataka kusvika. Amen. But apa tangoda kuti ndikutume kunorarama upenyu hunenge rwendo rwokutsvaka kukura mukuziva Kristu. Amen. Mwari atiite zvakanaka nditaramba mberi mwana komana ndiremwe yamuchengetera. Ngatigoverenga indima mbiri ndinetanga ngativerenge kubva kubhuku yavaFilipi vaFilipi chapter 3 vaFilipi chapter 3 yes ndiyatira tichitange kuverenga iyoyo chimwe zvachinatogona ngorega muzoverenga nje Mwari vachitiitira zvakanaka zvimwe kungoti munoiziva ivi vaFilipi chapter 3 hande paverse 7 verse 7 inoti asi izvozvo zvaiva pfuma kwandiri kare ndakati ndiko kurashikirwa hako nokuda kwaKristu homo zviro kwazvo ndinototi zvinhu zvose kurashikirwa hako nokuda kwokunaka kwokuziva Kristu pazonzi nokuda kwokunaka kwokutini kwokuziva Kristu. Tinoimbi kuti mumwe ariko kumusoro anotida ndinobatwa zvakanyanya nepanonzi kumuziva ndihwo upenyu nepoyo atoti kumuziva ndihwo upenyu atopedza kuti kusamuziva ndihwo rufu. Haleluya. Andinotodzidzisa nokuti zvimwe zvitunda zviri pano zvinofanira kuti vaone upenyu. Haleluya. Saka nokuda kwokunaka kwokudini kwekuziva Kristu. Amen. Saka mtoona kuti hatingoguma ipapo Mwari vachitiite zvakanaka pakuverenga. Amen. Imwe ndima ndinoda kuti tiverenge iri padanonzi makingdom parables ari kuna Matthew chapter 13. Matthew chapter 13 yes makingdom parables Matthew chapter 13 atoda kuverenga verse 44. Verse 44 inoti iyo bushe hwokudenga hwakafanana nepfuma yakavanzwa panozvisika pfuma yakadini yakavanzwa panozvisika mumunda iyo yakawanikwa pakunzi iyo yakawanikwa zvorati iyo yakazikanwa handi ndizvoka nomunhu akaivanzazve
zvino nokufara kwake unoenda akatengesa zvose zvaanazvo akatenga munda uyu. Amen. Hapane fosera hapana, amufaro waanawo. Amen. Wekuziva value yechanga asina. Ndoda kuti nditsanangure nyaya yespiritual growth. But sokutaura kwandaita zvinofanira kutaridza izvo kuti spiritual birth inotangira spiritual growth. But chazvakanakira ndezvokuti spiritual birth nespiritual growth zvese zviri anchored on the revelation of Christ. Kureva kuti kutoti munhu aponeswe zvinotoda kuti ave nechaanoziva pamusoro pemuponesi. Kureva kuti munhu akashayiwa kuziva pamusoro pemuponesi, kunyange muponesi aripo hagoni kuponeswa simply because haana chaanoziva pamusoro pechini pemuponesi. Haleluya, haleluya. Saka uchaona kuti munhu aponeswe, kutenda nokuziva kwelevel yokuponeswa kunofanira kutangira kutendeuka. Because haugoni kuzvikomisa kuti ndatendeuka ndichipa upenyu kuna Kristu iwe usina kuziva pamusoro pake, iwe usina kutenda pamusoro pake. Saka mtakuona kuti pasalvation faith inotangira repentance. Amen.